I want to tell Mparinga, though he will never believe it, that the gifts he received did not come from God. They came from ZANU-PF. Asi Mwari Traimo akakutengera GD6. The wikine uchivayo akatumwa na First Lady Auxilia Mnangagwa. It's a Mnangagwa project. Buy gifts to every person who is social influence, so that when we bring up rogue government policies, nobody will have power to say why, to say no, to say explain, to say we want this to be reviewed. It's not good enough. Munesaninga ngoti uchi. Asi Mwari akapa Mparinga 50,000. Izanu. Now, I might agree with Mparinga that those gifts came from God, on condition that Mparinga admits that he worships ZANU-PF. Because the word God, it simply means object of worship. So, kune shoko rekugara. I know people, they always say chero kwa uri Mwari anokukomborera. To me it's half truth. Zinofanwa kunzi chero kwa uri Mwari kwa anoda kuti uwe anokukomborera. Because the equation yekuti Mwari ndo zvavari kudai matters most than kuti aiwa kana ndiri pano Mwari anoita because is the same anoita zvinhu chero ndiri kupi. No. It's half truth. Chero kwa uri Mwari kwa anoda kuti uwe anokukomborera. Ndiye Mwari anoti kuna Abrahamu, ibva ikoko uende kunzvimbo yandichakuratidza. Aigona kuti aiwa hauna kwaunoenda uri ikoko, I will make you great. But anoti aiwa iwe ndinoda kuti ubve ikoko. So kuna imwe movement iri godly, but pane nguva yekuti munhu unoramba akamira uchaona kuti Mwari ndiMwari wamasimba ose. But there was a time yekuti kubhuku raMatthew chapter 2 an angel inotaura naJoseph kuti tiza ine mwana, nokuti Herod is after the child. Mwana ari kunzi vatize naye ndiJesu, and ari kupa instruction yekunzi tizai ndiMwari anogona kuuraya Herod, but ndiye anoudza Joseph kuti this time pada kutombotizwa. Ina ndakurerwa such a way bo ndakaudzwa kunzi kana uina Mwari hauzungunuka, unako unotiza, unako unoenda, Mwari wako anokurwira. But kusvika ndaverenga Matthew 2 ndo panonzwa instruction iri kupiwa Jose kunzi tiza ine mwana. Mwana ari kunzi atizwe naye ndiJesu. And the message iri kubva kuna Mwari chaiye ari kupa an instruction yekutiza. The same God wa Lot is the same God wa Shadrach, Meshach, Abednego. Inyaya yemoto, but pana anomhanya neanogara imomo. So your personal revelation or instruction matters most. We are not designed to copy, we are designed to learn. But zvikuru sei kutsvaka the will and the mind of God on how to handle the challenge you are facing today. So mukadzi uyu aigona kuti aiwa kana ari Mwari waIsaka akamukomborera ari munzvimbo yanga ine famine, handina kwandiri kuenda. It's good kuva nehistory, but the best kuva nerevelation patime yako. Nhororondo iri right, ukatarisa zvakaita mota yakadesignwa kudaro ine kavhiyumira paside so windscreen pamberi apo. Ese magrass anokosha, but kukura kwegrass kunogona kukudza story kuti kuchakakura ichi nokuti ndokuri kuendwa destiny, ndoko wasumudzira mota. Uku kwakanaka kumbopota uchicheka uchona ndabva kupi kumashure kwakamira sei, but udiki hwegrass nokura kuti history yakanaka, but kune kuri kuendwa. Tikaramba takabatira kwatakabva, tikaramba takafokasa nekavhiyumira, tinokolida nefuture. Kune kuri kubviwa. There was a time Mwari ushanda naMoses. Moses waishanda naMwari neminana yekusvika palevel yekuprovida chikafu murenje, vanhu vaidya mana murenje. But Joshua achingoita take over, Bible rangu rinoti and mana stopped. Hapana kuchinjwa Mwari, pachinjwa the movement nekuita kwaMwari. Joshua paari kuita take over, mana ndokubva yamiswa. Why? Because they are now entering the promised land. Kurati there is a season yema miracles nekuda kwe condition nzvimbo ya muri, then a season yekuti munhu waakushanda uchita till the promised land kuti enjoy the fruit.
So unozoona here kuti kana pane vamwe vanhu vane experience vanogona kumukira Joshua vachita haanzwe Mwari, because under Moses we enjoyed a lot. Tatingaende kumunda taingomukira kuseni kunonhonga chingwa chedu. Saka there will come people vanenge vakuti aiwa leadership ya Moses ndokwakuri kumberi. Why? Because Moses aitaura naMwari wake chingwa choburuka. Ukatarisa the kind of man anonzi Joshua are very dangerous pakudai so. Moses vanhu vaiti vakatadzira Mwari aikwira gomo ondopfugama oti Mwari vanhu venyu varegererei. But Joshua paakapiwa the baton stick anoti varume kana musiri kuda kupinda ini nemhuri yangu topinda. Aida kutopinda iye namadhamu nevana vake. Zvondofunga vanhu vakanisona kuti bishop vatinao this time havana mwoyo murefu. During the time of Moses vachikrosa Red Sea panotongosumudzwa tsvimbo mvura yotopatsanuka vanhu vokrosa. But kana vakukrosa Jorodhani munhu anotonyika makumbo murwizi rwacho. So pane a shift ne a move yekuti vanhu vakasainzwa this anofunga kuti hatisina Mwari, gamba Mwari muchii naye asi ane zvitsva zvamunoda kuti muexperience. So mukadzi uyu apiwa instruction yekubva munzvimbo kunzi chienda chero kwawaenda for 7 years. Kuda kuti kana Elisha akaita prayer, we don't pray to change the mind of God, we pray to be aligned and know the will of God. Why? Because Mwari havachinje vakanaka nguva dzese. Hatinamati kuti Mwari ave right, tinonamata kuna Mwari atori right. Nhamo yemunhu ndeyekuti munhu anofunga ramangwana, Mwari anoziva ramangwana. We think about tomorrow, but God knows about tomorrow. Saka uchiona kuti pane chinhu chaanokudza kuti uite nhasi chisingakunakidze nhasi, but chaunozoona mune ramangwana kuti ndo zvanga zvakandinakira kuti ndiite sezvizvi. Indiri kuchikoro ndaivenga ticha airova. Because kana uri dofo unogara uchirova anyway. Saka ndaivenga ticha anorova. So pane kuti ndinzwise kuti ndiri kurohwa kunzi ndive serious, ndive renge. Ndasina kuita research iyoyo. Ndainocheka zvimashoti zvejini ndowedzera mukati. Ndanga ndiri kudefense kwete kuimprovement. So ndakadefenda shamu. But kana wazofoira manje poverty no matter wavirikidza mashoti akaita sei inopinda. So ndakasvika pakudemba kuti asi airova anga ari right, asingarove ndiye anga asiri right. Because anorova ari kuti ramangwana rako kuti riite zvakanaka, be serious. But asingarova anokuti ndinetsane newe unorohwa nefuture. Future chayakaipira irove iwewe chete. Vana vedofo, mukadzi wedofo, hama dzedofo, unotambudza vanhu vakawanda. Pawaifanirwa kurohwa uri 1 munorohwa ma6. Ndakadai vana vaitenderwa kubvunza, vaigona kubvunza mudhara hamusiri muri kutirovesa here. Because pane imwe uzonyatsoona kuti inhamu haisi zera redu, pane ari kutirovesa panapa. Alright. So amai avapiwa instruction yekunzi bvai pano. Kune famine iri kuuya. Ari kuvaudza izvozvo munhu waMwari. Oza pane pamwe pekuti tinofunga kuti kana paine voice raMwari pane kutaura kwaMwari, panofanirwa kungouya a good message. Let me warn you and tell you this. Pane kuita kwaMwari hapangouya good message, panouya God's message. Whether good or bad, nokuti kuna Mwari wacho all things work out together for good. Saka kuna Mwari kunobva inonzi God's message. Iwo wakataimira good message. Luke 17 verse 11 Bible rangu rinoti vaiva nemapeni kudzi vari 10 vakati mwanakomana waDhavhidhi tinzuro yongoni. Jesu haana kuti receive your healing, vairwara akati endai munozviratidza kuvaprista, havadi zvekutumwa, vada kupora. Saka Jesu anotanga ari off topic. Asi Bible rinoti pavanga vakuenda vari munzira vakapora. Havana kuporeswa neword rekuti receive your healing, vakapora neobedience to a wrong message. Why? Because it was God's message. Wine yashota pamuchato pakana, hapana kututwa wine pakatutwa mvura. Dai taivapo iso kungwarisa taiva kwenya ishe kuti ishe hapana kushota mvura. Papa shota wine. But obedience yevanhu ku God's message yakaita kuti vagadzirise shortage yanga yapo. So amai ava
drought vaudzwa nemunhu waMwari haidi kuti vapinde muprayer vacheme kuti zvinhu zvichinje. Why? Because this is the will and the mind of God. Sa vanoteerera muprofita, vanotosiya imba yavo, vosiya minda yavo, voenda kwavanogara for 7 years. Bible ndokubva rati after 7 years vakadzoka. Pavari kudzoka vari kuda restoration, kudzoreredzwa zvinhu zvavo, minda nemba, ndokusvikonanga kwamambo. But zvanzi vachisvika ikoko, vakasvika mambo vakagara naGehazi. Mambo vachitobvunza Gehazi kuti imbonditsanangurira minana yakaitwa naElisha munhu waMwari. Saka Gehazi hanzi ari pakati pekutaura nyaya yemwana anga akambofa, akamutswa naElisha. Mai ava ndokubva vapinda mumba. Toda tione clash iri panapa, ndo pane message yangu apa. Amai vari kupinda mumba vaine nyaya yavo yerestoration, but mumba mune nyaya irimo. Mambo vane nyaya yavari kuda kunzwa, amai ava futi vane nyaya yavo yanoda kuti inzwike. So ndakadiscover kuti zvimwe zvatinouya tichiudza Mwari zvakavigwa mukuti tinofanirwa kuziva Mwari zvaari kuda kunzwa. Amai ava vane nyaya yavo yavanoda kuti mambo anzwe. Mambo ane nyaya yavo yaari kutodawo kunzwa. Gehazi ndeipi? Ari kuda kunzwa munana wakaitwa uri outstanding, wakaitwa naElisha. So Gehazi ari pakati pekutaura, amai ndokubva vapinda. Gehazi ndokubva ashifta nyaya kubva munyaya inotaurwa kusvika nyaya inooneka nekubatika. Kurati nyaya yake yakabva pakutaura ikasvika paevidence yekuti mambo, nyaya yandiri kutaura haingotaurwa chete, inotooneka. This is the mother and this is the boy. Kurati pari kunongedzerwa zvabva mukutaura, but zvatangible, zvakubatika. Kureva kuti kana nyaya iyi yakubatika, mambo inonyanyovafadza nekuda kwokuti haisi nyaya yekunyepa, ine umbo. Kurati mumba mapinda evidence yenyaya iri kutaurwa mukati. So mai vasati vataura nyaya yavo, mumba mune nyaya iri kudiwa namambo. But chafadza manje ndechekuti nyaya iri kudiwa kunzwikwa namambo, amai ava vari kupinda vari evidence yenyaya yacho. I will shock people a little bit. Ndine mama teachings are weird mbishana, but I will beg them with scripture. Ini ndinoziva kuti Mwari unonzwa minamato. Kana achinzwa minamato, senyaya yangu isiri kugadzirika, pane nyaya ndiri kunamatira kwenguva yakareba, ndiwe ndini. Kana Mwari achinzwa minamato, ndakadiscover kuti ichokwadi Mwari anonzwa minamato, asi anopindura munamati. So it's good to be prayerful. Unonamata kuti ukanamata Mwari vanotonzwa. But havapindure zvavanzwa, vanopindura zvavanzwa nechiri kutaura zvavari kunzwa. Matthew 6 verse 6. Kana mapinda pakavanda muchinyengetera vharai door. Mwari anoona kwete anonzwa. Unofanira kuita Bible, zvirekere kuita zvinyowani. Why? Because sometimes you know the results ako kuprayer are less. Because wakaudzwa Mwari anopindura munamato. Ichokwadi anonzwa minamato, asi anopindura munamati. Ausombondinzwa. Taona isirwa Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do will reward you. Reward is connected to doing, not to saying. Ndichadownload my day-to-day examples unyatsonzwa. Okay, regatipa verenga. But when they pressed, enter into thy chamber, and having shut the door over a door, pray to thy Father who is in secret, and thy Father who see, not who hears. Shona inoti Mwari anoona kwete anonzwa. Apa zanzi unongochiitei pawavhara door, uri kundotaura. Iye anodi kunzwa zvauri kutaura. Hanzi anenge achiona zvaunoita. Who sees in secret shall also compensate thee. Saka Mwari ane zvaanoona, chii chinenge chichionekwa iwe uchitaura. Pari kuonekwa evidence yezviri kutaurwa. Mamba vaiudzwa nyaya ndokubva vazonzi izvo zvinooneka. So ndo secret iri kuprayer. Prayer iri right namatasterek, but Mwari vanonzwa munamato. But kana vaakupindura vanoona munamati. Rangu rinoti
Vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro, kwete vanodyara misodzi. So tears are not seeds. Iriko nguva yekuchema, but the principle remains the same. So Mwari anonzwa munamato, asi anopindura munamati. Semukomana ari kupfimba musikana, omuti ndoda kukuroora, musikana oramba. Odzoka after osvika musikana yaakaroorwa. Anoita mubvunzo kuti kundozvandaitaura wani. Anoti aiwa ndakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwe paunotaura iye anenge achiona. Kuti imba ndoida but apa ndogona kunyura apa anenge achiona. That's what it means. Message iri right, Mwari unogadzirisa matambudziko evanhu paunopinda muprayer, God hears. But side answer arisi kune zviri kunzwiwa chiri kuita prayer. Saka pari kutoda improvement basi pa prayer, you are so prayerful, but what you do, why ndio inobva yava evidence, not tears. What you do, kwete zvaunoitwa zvaunoita. Kuti Mwari tarisai zvavari kundiita, ishe vari kutomukira hazvimbomuvha Mwari. Anotarisa zvaunoita nyangwe une zvaunoitwa. Kune munhu ane mentality ndofunga varoyi vese vari kundiroya vakafa, zvinhu zvangu zvinoita zvakanaka. That's not true. Kuna anotofungidzira izvozvo. Asara munhu achiti takaita independence 1980 but hatisi kuona kugarika kwacho. Ndikati English ndo yamunopotsa. To be independent has real prosperity. Zvinongoreva kuti hauna kudzvanyirirwa chete. Saka unogona kuzvidzvanya wega neusimbe ukasaapprove life. Mai pavari kupinda mumba hapasi kupinda vanhu. To me pari kupinda evidence yenyaya iri kudiwa mumba. Saka denga rine zvarinotarisa. Nyaya dzako dzakatonzwiwa kuti zvinhu zviri kunetsa, zvinhu zvakaoma, wakatochema pamberi paMwari. But pane zvinofanirwa kunongedzerwa zvinofadza mambo. Saka mai ava vari kupinda nemwana mumba. This kind yamai ava is a picture of a church. Nokuti Jesus is the husband to the church. Saka church mukadzi waJesu. So mai vari kupinda mumba ichurch iri kupinda iri kufamba nemwanakomana. Ene mwanakomana ndi Jesu. That's why mambo pavanga vachitaura vaida nyaya yemwanakomana akafa akamuka. Ene mwanakomana akafa akamuka wandinoziva ndi Kristu. Saka tinoda kutariswa panapa mufambiro wekereke naKristu. Ende Kristu ndiye shoko. Kuda kuti pari kudiwa church ine shoko kwete mashoko. Nokuti Mwari muranda weshoko rake kwete mashoko edu. Mai ava ne mashoko avo, but pavari kupinda nemwanakomana vari kupinda neshoko remwanakomana anova Kristu. Saka zvinoita kuti munhu apinde chechi iye asina kupindwa naJesu. Zvinoita nokuti zvikonzero zvaunoipindira zviriko, ende zvimwe zvacho zvisinei naKristu wacho. Saka mwanzo nizika ndakanyewa kuchechi ko kunopinda vanhu ka. Akupinde ngirozi akusi kudenga ka kuchechi. Kunopinda vanhu. Amai apa vari kupinda mupresence ya mambo nemwanakomana, vari kupinda neevidence yenyaya iri kudiwa mukati. So nyaya dzinodiwa mukati naJehovha dziri mushoko rake. But pane nyaya ukatariswa zvinooneka here, pane evidence here yakuti chaunochembera you deserve. Do you know Mwari vanosvika pakurespecta chimwe chinhu chinonzi management ability. Genesis 2 verse 5. Zvanzi Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. Yet man was already created. Kuna Genesis 1:26-27. He was created. But Genesis 2:5 iri kuti hakuna kutenderwa mvura kunaya nokuti kwakusina munhu unorima ivhu. A man to take care of the garden, because purpose ya Mwari is garden. Garden rino maintainwa na gardener. So if the gardener is missing, the garden will become a jungle. The first famine in the Bible, the first drought,
closed heaven yanga iriko ndi Genesis 2:5 nekuti kwakusina type yemunhu kwete munhu type. There was no man to till the land. Kwakusina munhu unorima ivhu uno maintain a garden. So the type of man ndo pane nyaya kwete man. And chinokuita type is the word. Nokuti munhu iye kuti azowanikwa Bible rinoti Mwari vakagadzira munhu kubva God formed man from dust. Panoti God unoona kubvisa what word, because the word and God is the same. Which means the word must change you to attract an open heaven. Samaya ava evidence yavari kupinda vakabata, vari kupinda nemwana. Saka uyu paanoona anobva ati mambo, nyaya ndandichitaura ava ndo amai vacho. Uyu ndiye mwana wacho. Kureva kuti musati mapresenta nyaya yenyu, imi pachenyu do you please the king achikuonai. Usati wauya kuzochema pamberi paMwari, Mwari wacho agara asi kuchema newe. Aunambondinzwa. Usati wachema nokuti zvikakunetsa unochema, but unomboziva here kuti Mwari wacho agara kutongochemawo futi newe. So kuchema kwako akunitambudze denga sitiri kuti munhu achema mubatsiri. Zvinonzi kuchema hake but ari kutichemedza munhu. Nokuti pane zvokuti denga rikatarisa harisi kufara, but nokuti pane zvakunetsa waakuchema, gamba wagara uri kutochemedzawo denga racho. Saka iyoyo haidi kuti uprofitwe, uri muprofita upenyu hwako. Unotoziva kuti nina Mwari atiwirirane but ndiri kuchema. Mwari ane tsika yekuadresa matambudziko evana vake kwete evanhu, evana vake. Nokuti munhu wese ari panyika munhu waMwari. But vakatengwa neropa raKristu ndo vana vaMwari. Saka kune zvinoitirwa vana zvisingaitirwe vanhu. Ende vanhu kana vakachema sei, as long vasiri mwana wangu ndine mwana mukomana anonzi Divine, 6 years old. So pandinobuda achenda noita street preaching town. Ndichitongobuda pagedhi anotamba nemafriends ake. Vanoshedzera vese, "Daddy, bye bye, mutiunzire machips." Even mafriends ake Antondito, "Daddy, mutiunzire machips." To be honest with you, pandinodzoka nemachips vamwe havawani. Kwete kuti ndonyima iwa. Pani zvandoziva. Ava vaitedzera mwana wangu asi vana vangu. Alright. Ndoenda here mudzimba dzavo ndichinonoka ndine machips mane rega ega. Andiona unondikuvadzisa. Kuti mudhara uyu aruramba achisapota vapfana vedu ava indava. Saka nechitoavoita dzimwe hondo ipapa nekuvanyima. Ndini ndaakuziva kuti ava pavari kuti Daddy muye nemachips havasi kurevesa, vari kukopa wangu. So tona inonzi the Lord is prayer. Munamato wevana vake. Kwete vanhu vane nzara aiwa. Unotanga uchiti our Father. Yechingwa itori phase 2 yekutanga ndi baba. Manje kumwana huko uri kuchingwa. Denga rikakutarisa rinoona here chikonzero kuti uyu ngaaropafadzwe. Tears are not enough. Wachema zvakwana, get knowledge and apply knowledge. Tikapinda mataredzi mhosva ukoti baba vakamiswa apa vakanzi, "Baba, munobvuma here kuti makarepa mwana uyu?" Mudhara akatanga kuchema akazvirovera pasi. Hakuna major anoti abereka munhu mukuru angachema atidaro, mudhara endai kumba. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda umbo. Unaenda kurimandi wapedza kuchema. Evidence ikashayikwa, tears are not enough. Toda mborumura vanhu pakuchema. Ukanzwa Mwari akuti vanhu vangu vaparara, vanhu vangu. Statement iyo yaimbondirwadza ndiri mfana yekuti Mwari wacho ari kutobvuma kuti ndevangwa asi vaparara. Ko muri ungoita tsitsi Mwari wangu? Ko ndevenyu kavana vanokuvara sei muripo? Kune zvinoitwa naMwari achiitira vanhu vake, kogoita zvinoitwa nevanhu nokuti ndevamwari. Shoko rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasaroora hazviitike. Even ukanamata apa kana ukatohedha pasi kuti ishe ndazviona mushoko, vana vanobva ikoko, unozvimba musoro.
pane zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari. Kune zvinofanirwa kuitwa nemunhu kuti asangane nezvakavimbiswa naMwari muupenyu hwake. There must be evidence on the ground. Denga gadi rikakutarisa rinofanirwa kubatikana newe. Unoza ukaona mwana ari kuenda kuchikora asina boots, haumushaude. Unobatikana kuti indawa mwabereki vachidaro kurati unovenga baba wake kwete mwana wacho. Which means kana relationship yapo anofanirwa kuva worried nelife yako ndiye kwete iwewe. Anoza nhamo yemunhu yekutanga ari mugarden yaiva loneliness. Mwari vakati zvina kunaka kuti munhu ave ega, asi munhu akadaro kuti Mwari ndiri ndega so mandiregerera ndipewo mumwe wangu. Mwari ndo vakaona nhamo yemunhu nokuda kwokuti vaiwirirana. Mwari akapedzisira akuziva nhamo yemunhu kwete munhu kuziva nhamo yake, zvokuti aigona kukasika kuacta ndiye Mwari kumupa munhu wacho mubatsiri. Relationship inosvika palevel yekuti you don't ask for things, it flows nekuda kwerelationship. Vabereki vabva kumba mwana wako zvaita here kuti uchibuda ubva kuti musatiregerera mangwana tozoda uchingwa mwana kutochema soti taiwa gurundoro musadaro taida kasadza mangwana tsvagai upfu. Kune ukatonzwa mwana akudaro ari kukuinsauta, ari kukuita benzi uri mubereki, hakuna mwana anofanira kunyoresa nyaya yeupfu netii kwauri. Anotoziva kuti baba mukurongeka kwavo uye nekutida kwavo izvi hazvisi palist yemaprayer request. Ufunge prayer hakusi kunyengetedza Mwari, saka kuchitonzi kunyengetera hakusi kunyengetedza. Amai vadzoka vane nyaya yavo, but iwo pachavo nemwana itori nyaya. Samubvunzo wangu unobva wati iwo paunopfugama denga rinomboti kudii usati wataura. Karingirozi dzinokwenyana kuti tsotsi riye raomerwa manje. Koti nozikanwa, you can fool people, you cannot fool God. Ndo danger zvinhu zvaMwari unoona kutsotsa vanhu. But paunopfugama denga rinotoziva kuti zvaoma. But chivharo muchinda iye akaoma. But azovharwawo manje akuchema. Do you know Zakeo, Luke 19, Zakeo paakakwira mumuti achida kuona Jesu. Bible roti Jesu akasvika ipapo akatarisa mudenga akati Zakeo buruka tiende kumba. Zakeo anga asingade kuhosta Jesu. Bible roti aida kuona, kungoonawo chete. But inda Jesu akakoka munhu kumba kwemunhu iye. Bwe pachivanhu azviiteka. Uri muenza ukoke munhu kumba kwake, unokokwa. But Jesu ende akati Zakeo buruka tiende kumba kwako. Zakeo asikuda zvekumba, Bible roti aida kuona. Indava Jesu akusiye kuonana akuda yekumba. Nyaya ndeyekuti Jesu paari kuona Zakeo haoni nyaya yekuda kungoonekwa. Muti waakatokwira waitotaura message kudarika yaachataura. And I will explain. Zanzi wakaenda into a fig tree. Mafigs moaziwa. Yes. Ekuti mukatuma anenge anechi kunzoka akatsvukira. Zakeo kana ari panze anoda kuona Jesu, but mumba nemari dzevanhu. Saka type yemuti yaitera type yemunhu. Kuti mukamuregera uyu panze apa anenge ari right, endai kumba mukati ndo mune nyaya. Panze hapana nyaya, nyaya iri mukati. Unoziva here kuti pamwe patinoparidza kudai vanhu vachisumuka vachifara, dai adzimai angu vari pano vaigona kuti asi dai Mwari manzwira tsitsitsano havapona. Why? Because mukati munogona kuita nyaya kunzwa kuti akatsvukira. Wakadzi vamafundisa vari pataitika ukaona vachiti powerful dead kusimbisa chigraft, but pane nyaya. Aizve mumwoyo make anenge achingoti asi dai murume apona. Mukati munoita nyaya. So muti wemuonde waiva a picture of the type of a person akwira imomo. And asi Zakeo akadanidzira kuna Jesu kuti musandidarike pano ndoda kukuonai. Aiwa Jesu unotoziva kuti mutadzi tsika yake sezvakaitwa nababa wake Adamu paakatadza akatora mashizha emuonde akapfeka. Saka mutadzi womuno muJeriko mumuonde handimushaya. That's why Bible paakasvika ipapo akatarisa mudenga ndokubva aona muna Zakeo.
vakaburuka vakaenda kumba. Vachingosvika kumba Jesu anatomboparidza kuti mari dzevanhu munodzitorerei, osa utsvene kana hwasvika zvisina kunaka zvinotama, it becomes automatic. Ega ndiye akangotanga kudhomoka uri pakati pekuti kuti amudhara ndine munhu wandakavhara ndika 30 kari pasera ndika 40 kari pasera. Ndopandakaona kuti vanhu vakasakoshesa evangelism vanozvikuvadza. Why? Because zanzi neBible Zakeyo akadzorera vanhu mari. Zvoda kuti vanhu pavaitadzisa Zakeyo kuona Jesu vaivhara mari dzavo. Hauna mbondinzwa, mira ndidzokorore. Zakeyo aitadziswa kuona Jesu nevarefu. Gamba varefu kureba hao mari yakaenda. Hey! Akureba oshaya mari idrama. Namuri kumusoreko but pasina iripo. So vana havana kuziva kuti murume watiri kubloka restoration, financial restoration. Mari dzevanhu dzina Zakeyo but vanhu havari kuti Zakeyo aone Jesu. Jesu akaonana naZakeyo vanhu vanodzorerwa mari. So ndokukosha kwakaita evangelism. Vamwe vanhu vatiri kutadza kuparidzira Kristu tiri kuzvikuvadza nekuda kwokuti vakawana Kristu vane chavachaita futi muupenyu hwedu, mukereke yedu. So the church kana yakuda restoration ngaise value pa evangelism. Because kana pane mari yakaenda kuna ane mari yacho anofanira kunge achiuya but anouya sei asina kuparidzirwa Kristu. Kudati sometimes package weye restoration inoda kurespecta evangelism, nokuti tikakonzera Zakeyo kusaona Jesu tinoramba tisina mari. Ndofunga Jeriko yese yakasara ichinyemwerera Jesu akaoma kumati ane mari. Ndaranga ativhara but Jesu akanaka akomana. But ndima muchimubloka kakuti asaone Jesu. Amai vakapinda mumba, Gehazi ndokubva ashifta nyaya haachaita yekutaura, akuita yekunongedzera kuti ava ndo amaya, uyu ndiye mwana we. Ende nyaya yakabvunzwa iri very sensitive pakudai so. Unoziva here pakumutswa kwemwana womukadzi weShunemi hakuna kutanga kwaenda Elisha. Gehazi akambotumwawo. Zvikaramba. Atumwa nemunhu waMwari. Atopiwa tsvimbo yekunzi enda unogadzika. Haana kumuka. But paakabvunzwa namambo haana kutaura vision yake yezvaakatraya. He was an honest guy. Because aigona ngoitwista kuti baba takanamata. Kuzoona mwana muka itsvimbo ndandagadzika katatu. Aprofeti vakazouya hao but njata chimhanya. Dai Mwari akatipawo vana mukutenda vanofamba muchokwadi. Because you can hit, unogona kuwina pfungwa dzevanhu nepropaganda iyoyo because vanhu vanga vasiko. Saka wanzitsanangura kuti mwana akamuka sei ende wakatombomirawo. But ziva kuti nyaya yako haisiriyo ine nyaya, taura chokwadi, munhu waMwari akaita zvakati. Tine vanhu vari kufamba naGehazi nekuti ane zvaakavatsanangurira. Vasina the truth of the ministry, of the church, of the movement and of the vision. Ngwarira Gehazi mukampa mukana anotsanangura zvekuti munongona kuwirirana naye koma ngamusipo ka. Do you know vanhu vakaenda naMoses pamusoro pegomo. Bible roti Moses aiti akasumudza tsvimbo vaikunda, akadzikisa vaikundwa. Moses wakaneta vakamutsvagira dombo rekuti agarire. Havana kutsvaga matombo ekumutema nokuti aneta. Vane chinhu chavakadiscover, tinogona kubvuta tsvimbo but nyasha dzekutungamirira hadzibvutiki. Sangwarira ane tsvimbo asina nyasha dzacho but ane tsvimbo yamudhara. Joshua aigona kubvuta wombosumudzawo but nyaya ndeyekuti vakaziva kuti pano Mwari vasarudza Moses. Ndosaka zvakanzi aburuka mugomo Mwari vakatinyora pasi kuti zvizikanwe kuti mukuru nyangwanzi aneta kuremekedzwa kwake hakuchinje. Tsvagai pekuti agare kwete kumutema nematombo. Imagine dai pakaburuka Aaron muzasi megomo kunomobilize vanhu. Ainovaudza kuti kudi kukundwa kweso leadership yenyu man akaneta mudhara pamusoro apa.
but mukatsvaga vapfana vari vibrant so munowina hondo iyi. Muri kuurayirwa nenyaya yeleadership. Kogomo kwacho hamuko ka. Saka munotenda aburuka imomo. But inofara kuti vakomana vakakwira naAroni mugomo naMoses vane understanding yavakaita. Tinogona kumubvutira tsvimbo yacho asi nyasha dzacho izvi ndezvaMwari izvi. Tsvimbo togona kutoveza yakafanana neiyoyo. Zita tikatsvaga rinenge iroro. But muridzi wenyaya ndiJehovha. Gehazi abuda pachena haana kutaura vision yake, mafambiro ake nekuita kwake. Why munhu waMwari mambo vabvunza taura zvakaita Elisha kwete zvamaita naElisha. Saka mai vachipinda akanzwa kufara kuti nyaya ndandichitaura haingotaurwa, inooneka, inotobatika. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Zvanzi mambo ndokubva ashedza makurukota ake, appointed officers, akanda akuda kuti mupa amai ava imba yavo, munda wavo, ya restoration ka, munda wavo, imba yavo, nezvakawanikwa mumunda vasipo. Ipapa ndo pane nyaya manja, nokuti zvanzi kwakune famine. But ndakunzwa kunzi kune zvakawanikwa mumunda zvavanofanirwa kupiwa pavanga vasipo. In other words, Mwari vari kushumira kune mukadzi uyu kuti kune zvauchawana muupenyu, kwete nekuti wakamira asi wakangonditeerera ndikakuitira. Nokuti amai havana kurima, havana kuuya nembeu, havana zvavakaita, vakatobva munzvimbo nokuti kwaiva nefamine. But kune famine inotadza kuafekta vane obedience, nokuti pane zvaakapiwa zvakawanikwa mumunda iye asipo. So mwana waari kufamba naye ndiye anga akafa akamutswa. So this boy came back to life, which means life was restored back kumukomana uyu. Saka mai pavari kudzoka vari kuda restoration yemba yavo, wavari kufamba naye was also restored. Kuda kuti vari kuuya kurestoration nokuti vakabata restoration. Mwana wavakabata akadzorwa back to life, he was restored back to life. Amai vari kuda kudzorerwa imba yavo nemunda wavo, kuda kuti vari kuda another restoration. But wavari kufamba vakabata ndi restoration. Zvora kuti mazuva akafa mwana, prophetically amai havana kuziva kuti pane imba yangu iri kugadziriswa. Pane zvinomboitwa naMwari so zvaunofungidzwa kuti Mwari vatisiya nokuti inenge famine, kaperiod kekuti hauna chauri kuona chiri kuita, wabviswa munzvimbo yaunotrasta nekuvimba nayo, waendeswa kure. But during that time munda mako munenge pane something zviri kuitika. Tine zvinhu zvinouya muupenyu nekuda kweshungu dzedu, kogoita zvinouya nekuda kwenyasha dzake. Andinozoera kuti mugarden reiden munhu haana kutanga nekushanda, munhu akatosikwa ndokubva aiswa mumunda. Following day yanga iri off, yaiva sabata. Munhu akasikwa day number 6, day number 7 was the Sabbath day, resting day. So munhu akatanga neresting kwete working, and during rest munhu anotodya. So munhu haana kutanga adya out of sweat, munhu akatosweta nekudya. That's why mukutukwa kwake mune eating, but dimension of eating ya out of sweat, imwe yacho yekutanga yanga iri out of grace. Amai vadzoka vakabata restoration, wavakabata akambofa akamuka, kurati vakabata chavari kutsvaga kuti Mwari avape. Zvoreva kuti paunonamata pane evidence inotariswa, inofanirwa kufambidzana nezviri kudiwa naMwari. So nyaya iri kudiwa namambo ndeyekuda kungoona kuti handiye mwana wacho, ava ndo mai vacho, zviri kufamba zvese zviri kupinda mupresence. Iwo paunopinda mupresence yaMwari une zvichemo zvako, pane rechinoonekwa pauri chinoita kuti denga rifare. Purpose, chinangwa chaMwari pazvinhu zvaunoinzwaka. Mwari vane zvavari kuda, iwe une zvauri kuda. I'll give you this scripture. Matthew 11:28. Vesi iyo inondinakidza. Wai yakaita kuti chechi kuzare. Inoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Munhu kuzorora ndokwaanodazve.
savhesi manje Matthew 11:28 uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Ndo yakaita kuti chechi kuzare. But yakazoita kuti vanhu vasazorore manje i29 yacho. Sa 29 11:29. Sa 29. Take my yoke upon you. Indaiti kuya kuzotura mtoro kai. Apanzi kutakura kungochinja zvekutakura. Murupanzwera. 28 yati uyai muzotura. 29 yati takura. Samunhu isanoda pa 28. Iya ite. But the secret ye rest haisi pakushayiwa chekutakura. Kutakura zvake. Nokuti kana wakatakura zvake hakuna wakaipa anozoya achikupa zvimwe nokuti anotya kuti watakura zvanhingi. Kana wakatakura zvaKristu kureva kuti waakuziva assignment purpose yaMwari nokuti chese chaunochemera kuti Mwari ndiitirei kana chiri in line nepurpose yake, it's easy for you to get it. Why? Because we are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo. But tine munhu wekuti akatoropafadzwa chete vanhu vachatotadza kunamata Mwari. Vanhu vachatotsamwa neropafadzo yemwe munhu. Instead yekuti vanhu vafare nekupembera nokuti wakomborerwa, vanhu vanopinda busy. Kune vamwe vanotopromisa zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Sadenga rinotoziva kuti vanhu vasaite mudumbu bataitsana. What's your purpose and reason? Ye blessing yauri kuchemera. Truly God can restore you, but restoration mune anything to do with the kingdom here kana kuti is self thing yauri kuda kuzita gather for. Zvese zvawachema kuti Mwari ndipei zvine chikamu chekuita iri nebasa rake kana kuti ndezvako. Mambo ava ndo amai uyu ndiye mwana uyu. Kurati nyaya yenyu isati yanzwika imi vacho munombovhetwa. Iwe uri muprofita wa life yako. Nyangwe zvaoma uri kuchema uri kudii. Bo here iwe wacho. Iwe wacho uri right musha. Kana kuti kuoma kwazvo kwangoti kuti uye uzochema kuna Mwari but iwe unotoziva kuti inini wacho futi ma1. Amai pavakapinda vasati vabvunzwa kuti zvakamira sei amai vakanongedzerwa. Denga rikakutarisa pauri rinonongedzera chii concerning ministry, concerning the work of God. Hapana. Chakoda kuti dai Mwari vandisimudza. Iro rinoti anosimudza marombe kubva muguruva. Vhesi inondinakidza manje. Because vazhinji vane zvavakaignore kunzwa parinodaro. Anosimudza marombe kubva muguruva achiagadzika pamwe namachinda. Marombe anosumudzwa kubva muguruva but ijuti rerombe kuzunza guruva. Because hausumudzwa uchizunzwayo ijuti rako kubvisa zvisingadiwe naMwari. Because kwawakuenda kuna machinda havadi dust. Ukatakura guruva ukaenda naro ikoko havanonoke kukudzikisa futi kuzaso. That's why Mwari vaida kuti vanhu zvavanga vabuda muEgypt vaidawo futi kuti Egypt ibude muvanhu. Chaiva easy kuti vanhu vabude muEgypt, chaisiri easy kuti Egypt ibude mavari. Because vaimbofunga garlic. And unoziva kuti garlic hachisi chikafu, maspice. Mwari ari kuprovide chikafu munhu akuchemera maspice. Onions nega kufunga haisi miu, maspice anoiswa muchikafu. Mwari ari kutovapa chikafu chekudya but munhu ari kufunga maspice. Zvinotora 1 day kuti munhu abve kuZaka uye kuHarare. Zvinogona kutora 6 months kuti Zaka ibude. Saka uchaona kana kutotambira mari unofunga kutenga rekeni. Uri ikoko. Uri kuno but uri ikoko. Bible rangu rinoti your mind must be renewed by the word. Kwete removed, renewed. Renewal ye mindset, it is so important. Mambo ava ndo amai. Uyu ndiye mwana wacho. Urati vaifamba vese. Church inofamba na Kristu. Inofamba neshoko. Kufamba vese i picture of love.
hazvina kunzi mai vasvika mwana akazotera. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Unity, love yavaiva nayo vachifamba vese was the key yakatriga mambo kuti akapointa vanhu vanzi vape imba yavo, vapei zvakati. Chatanga kunzwikwa haisi nyaya, yatanga kuonekwa vanhu vacho vane nyaya. Ini newe tine nyaya pamberi paJehovha, tisati tataura nyaya dzedu. Pandiri nditoriwo nyaya zvayo. Denga rinoti rikatarisa rinogona kuti kukuparidza zvako, but mukomana haasi raitu. Boinzwa gift nekunamata zvinhu zvakasiyana. Saka kune scripture inoti ndichavati endai kwamaitira mabasa enyu. Anani vanenge vachiti taidzinga madhimoni muzita renyu, hongu makadzinga muzita rangu, ko enyu mazita aita nezvei? Kurati unongonoteta nyaya dzako uchidzinga kumadhimoni, iwe uchizodzingwawo. Kagemu kekudzingana nekudzingwa. Check your life very well. Usati wachema pamberi paMwari for restoration, iwe hauchemedze Mwari wacho here akakutarisa. Amai havasati vataura nyaya, but mune nyaya mukati iri kutaurwa. Hama dzangu, mushoko raMwari mune nyaya dzirimo dzekuti nyaya idzo dzinofanirwa kulinka nekumecha nenyaya yauri kuuya nayo. Chechi inofamba na Kristu inofamba murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Amai nemwana zviri kufamba zviri kupinda mupresence yamambo. Chinhu chinonzi rudo chiri very powerful in the things of the kingdom. Noah vhangeri rake rekuti mhuka dzipinde maareka rekutanga ranga riri fear, kune flood iri kuuya zvikamhanyidzana kudhoo, rekupinda manje tutu relationship love. Hamupinde nefear, munopinda nelove. Bozi kwamakabva uku makatya nhamo, but kana munhu akunamata Mwari anonamatwa murudo. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Vari kupinda vakabata evidence iri kudiwa mupresence yamambo. Denga rikakutarisa usati wachema, rine zvarinoona here kuti nyangwe asati achema, but munhu anodeserva. Onai mafambiro ake, onai zvaari kuita, onai shungu dzake nebasa raMwari. Mwari ngavasvike iwo pakukunyarira nekukunzwira tsitsi nekukunzwa kuti ndikasaita justice kumunhu ndiri kutokanganisa. Why? Because uchiuya pamberi pavo ngavaone shungu dzako nekuita kwako towards the house of God. Nyaya yangu neyako idiki pamberi paMwari, but chinoita kuti nyaya idiki ite sekunge ihombe, itype yemunhu auya nenyaya. Taiti tikanzi trip tiri kuprimary kuchikoro, taenda kumba ndichimhanya. Mudhara paanoya kubva kubasa ndomhanya ndomutambira, unoti kuri kudiwa $30 yetrip. Mwana akauziye protocol yepamba. Mudhara haasi kudepartment iroro, ndiye anoishanda, haasi kudepartment iroro. Ukaenda kuna amai, amai ava vabva vaudza mudhara, kana wavaudza vanoti ndichavaudza. Hapana unzwa zvandisiri kutaura ida. Maudziro netime yekuvaudza kuseni, mari yekutrip unoiwana. Vane relationship iri beyond zvako izvi. Bozi vakatanga vaonana vasati vaona iwewe. Pane kubasa kwandaishanda, kana nguva yakwana muntaurira, isi takamedza 5 gig tiri ma-street preacher, kustreet hakuna time, unongoneta chete. Tine mudhara wataishanda naye ainzi Sinyoro kuindustry 2007. Pane munhu auya kubasa achitipa zvinhu aitengesa, aingokweretesa. Saka pamba chakamboya nemadress nemazambiya emadzimai, zvikatorirai madzimai enyu. Tikati hatina mari, zvikanzi aiwa pamunozoiwana munondipa, ukanzwa paunozoiwana ka inenge kupiwa mahara. But mudhara wataishanda naye Sinyoro akaramba. Tikati aiwa sekuru torerai gogo kani zvinhu izvanzi kuti tozongovapa pataiwana, haisi kudiwa nhasi mari. Zvikanzi haisi nyaya yeprice kana anything. Gogo venyu pamuromo. Kurati sketi haidhure, but arida kuitirwa wacho unhu wake unodhura. Beta ambondishauda ari musketi ainayo iyoyo. Mhando yemunhu inyaya kudarika nyaya ine munhu.
auya nenyaya, ane nyaya kudarika nyaya yaauya nayo. Auya kuzonamata nekuchema kuna Mwari achida restoration. Iye zvichida ndiye ari kutochemedzawo Mwari wacho. Anowa munzwa Bible John 11:35 painoti Jesus wept. Anochemei achizwa ndauya kuzomutsa Lazaro. Haasi kuchema munhu afa. Ari kuchema statement reignorance riri very dangerous. Ukanzwa munhu achiti dai manga muri pano, ari kutokuudza kuti kuuya yenyu but amubate nguva. Hamuna kurongeka yaapano yaida time. Yet is the same yesterday, today and forever. But pana asiri kuziva type ya Mwari waanonamata. Zvokuti pane kuti acheme Mwari wacho ndiye angatochema. Jesu haana kuchema Lazaro because atouya kuzomumutsa, but ari kuchema vafirwa vacho vane statement inorwadza yekuti dai manga muri pano. Kurati amubate nguva. Yaapano yaida maita in time. But andoziva akauya late ane latest. Yaakatamba musiwo yainobvira yatambwa kune dzimwe nzvimbo. And there was also an instruction to them. Vari kuchema beside dombo. Why? Mungasaribvisa ndikamushedza akaedha dombo anofa futi. Oza tine vanhu vari kuuraya minana yavo nokuti havateereri ma-instructions eshoko raMwari. You have a role to play. Mwana waJairasi paakamutswa angafa, Jesu akasiya instruction pamba ipapo. Mubikire chokudya. Kurati mukasabika anofa futi. Munana unosustainwa nema-instructions aMwari. Nzwa kana tikakunamatira kwawana basa. Kana kuchitangwa na 8 unofanira kuendawo na 8. Hausvike kuma10 uchi ndere ma-prayers grafting, ndere minana. Unodzingwa rakanamatirwa. You lack understanding. Iwo pamberi paMwari denga rikakutarisa risati ranzwa nyaya yako. Hauonere kuti zvauri zviri kuvharisa nyaya yako kuti inzwike. Misodzi haina nyaya. Munhu ari kubuda misodzi ndiani nyaya. Denga rikakutarisa rinozoda here kunzwa nyaya yacho kana kuti pauri utori nyaya zvekuti yauinayo haichanzwika. Ava ndo amai, uyu ndiye mwana. He appointed officers. Zanchipai amai imba yavo nemunda wavo. Nezvese zvakawanikwa mumunda vasipo. Kureva kuti Mwari vari kungotaura mulife yemunhu kuti kune zvinhu zvaunowana neobedience zvisina effort. Zvinowanikwa nyasha dzinoflowa muobedience. Usatoona kana pane anogona kundipupurira kune zvimwe zvinhu zvakaitwa naMwari mulife mako usina kubvira wazvipindira muprayer. It's good to be prayerful. But kune zvimwe zvinoitwa naMwari zvokuti newo unotozopinda muprayer uchitenda. I'll finish this statement, this testimony. Ngangosimbisa munhu. 2017 in this hall ndoma ndakachata. Zvakafamba sei kuti ndichate? Pandarosvika ndatoseka zvangu. That this is the venue yatakachata. How it happened? Ndandisina plan yewedding because plan ka imari. Anoziva. Adabvira ndazvirota kana kuzvifunga. But ndiri mumunda mashe, somebody saw me preaching in the streets one day kwainaya. Ndandakabatirwa umbrella vanhu vari muside meshop. Somebody akamira after ndaparidza ndobva ndakuonai muchiparidza mufundisi. But andakona mune ring makarore ere makachata ere. Andina munoda ere ndikati atibvunzwe sitoda zvinhu guys. Unoda. Hapana asikade zvakanaka ere muno. One person sponsored everything. One. In this venue, one person. Ndaichaga mchato ayo, ndaichaga ma souls mu street, winning souls. So mu purpose ya Mwari ndo makaita restoration ye life. Why? Because madam patakatora na kudhara tisati akunamata kunyika uko. Akatizira. Aiteta ngari kuenda kuma extra lessons anikasesho achitoya kumba kumurume chako chako. Wanatozoti munhu asi kudzoka atoenda kumba kwake. But God restored that life back.
Restoration yakauya papi? Andira kuonekwa ndichinamatira nyaya iyi. Ndakaonekwa ndiri mubusiness rashe. Ishe ndokubva vatuma munhu anogadzira nyaya iyi. Kana uchida Mwari waRuth akamudzorera bheki kuti arorwe futi naBoaz. Ruth haana kuenda mumunda kunotsvaga murume, akaenda kunoshanda. Ndokubva awanikwa achishanda mumunda naBoaz. Haana kunotsvaga murume, akawanikwa achishanda. Rachel kuti arorwe zvakaitika kutsime, Eliaza akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura, ndiye anofanirwa kuva mukadzi waIsaac. Beauty yanga yabviswa muequation, papaiswa work. Ndobana nacho chinonzi beauty chiri stubborn. Pacho chinonzi marriage. Beauty haikwani. Azvachose. Ukazobuda murodhi mukafamba manheru, uchaiona beauty iri murodhi. Zvokuti unoshama kuti vanhu vamurodhi zveshuwa vatoriko. Hazisi kushanda kana nyasha dzisipo. Hazvishandi. Akawanikwa mumunda, uyo akawanikwa kutsime, akazochera mvura, akapa ngamera mvura. Uri kuitei mumunda masha? Restoration yelife yako yakavigwa ukaziva the purpose of God, obva waita venture into his purpose. Restoration becomes automatic. Ndoda kunamata newe mudikani. Munamato wangu ndewokuti iwe pachako semunhu zvivheti. Nokuti patinopinda mupresence yaMwari tichinamata, asatanzwa mashoko, anotarisa chiri kutaura mashoko. Iwe unopedzisira wavharisa nyaya yako. Chiri kuita kuti Boaz anonoke kuroora kusvika Ruth azouya arorwe naBoaz. Ruth 2 verse 11 inoti, Boaz achiudza kuna Ruth, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Kurati kune makuhwa ekarekta akauya person asati apia. So handizive dzimwe nyaya, but chandinoziva you are a good person. Zvodo ndakatotadza kuroora kuno ndichimirira type yemunhu ane hunhu hwakanaka kudaro. Ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Paungori musituation inorwadza, hazvina kukorrupta character yako, remain a good person. Ruth 2:11, ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako. Saka Boaz chakatanga kuuya kwaari character. Munhu vazotera. Saka pese paunoenda mupresence yaMwari, character ndio inotanga kuapia. Kozoya chichemo chako. Saka ari kuvharisa nyaya dzako asi Satani. Ndiwe. Paunoti the devil is a liar, iye anokukwenya turi kunyepa tese one. Oh, so there are times I'm sure my time is done. Restoration ine chekuita ne the person ari kuda restoration. Ava ndo amai uyu ndiye mwana. Yo kanongedzerwa uchipinda mupresence yamambo, ngirozi dzinokwenyana, ndo amai awashowa nekuti imba yawo iri kunetsa, but iwo vakapunza yemumwe. Usa nyaya yako ndo inotanga yawakaita, kwete yaruda kuti iitirwe. Check your life. Ndiwe prophet weupenyu hwako. Ukaimprove iwewe, inonzwika mushi. Kune vekuti vakataura vanonzwiwa, vamwe vakataura havanzwike. Why? Kusiyana kwevanhu. I don't know why message here. All right, I'll give you this one. Haga naIshmaeri vari murenje. Ngirozi yakaburuka kudenga ikati kuna Haga, Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Vaichema vanhu vangani 2, amai nemwana. Ane volume iri pamusoro ndiani ndaamai. Ende mwana zvanzi anga avigwa pasi pegwenzi. Vachiti handingaregere mwana wangu achifa ndakatarisa. Ndokubva vaenda at a distance. And an angel came down ikati, Haga regera kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Iye achitochemawo. Sokuroti denga riri kuratidza kutaura kuti iwe hatisimbonzwa, uri kuchema kwako bada pachatumbonzwa. Let me finish detailed prayer. I want to repeat this statement. Lord anobvira avangochana was right man ari muSodom. Hana chakaipa chaari kuita. But ungochana wakamuita, iye hana kuita. Wakamuita papi? Vana vake havana kuroorwa. Vanororwa sei varume imomo vachiroora varume? Saka atatisa vana kuroorwa ndiani? Ndibaba. Chikonzero chei? Vakanogara usingaroorwa wakadzi.
Saka beauty haishandi kana kwa kudiwa varume. Otodiwa mhasuru kwete beauty. Undinzwayo. Tsapidzo. Manza idzodzo kuchichiwa vanhu baba. Kunzaka ke manza iruka. Yoenda ni mandara iko. That's the message for today. Pray for God to give you this understanding. Are you in the right place? And it's only by pressure. Kune vanhu vokutanga kuda muno muZimbabwe vanobudirira. Kogoita vanhu vokuti vakadzoka kwavari vakadzoka kuno vanobudirira. Une that revelation concerning your destiny. Atovabata akutopedza nawo. Time yakabatwa Samson agerwa musoro dai ari mazuva edu social media. Vanhu vaiti zvazopera manje. Profeti vapera basa. Munhu waMwari uya apera basa. Pana chichabuda atobatwa agerwa musoro aitwa sei. Beware kuti munogona kubata Samson musingazivi kuti mabatwa. Munogona kugera Samson musingazivi kuti muri kuda kutogerwa mese, muda kutopedzwa mese. People of God, hear me very well. Fungwa yaMwari yakatinakira nguva dzese. But nature yemunhu ine nharo. Nature yemunhu ine nharo. Put your house in order. Ovaramba. Woti ndoda kutorarama chete. Mukurarama, he lost everything. Kuti akachemera loss instead of gain. Nekuda kwekuti the prophetic word rakauya naprofeta Isaiah harina kumitra zvakanaka. But ranga rakanaka maringe zviri kuitika kumberi. The spirit of Abishag, the spirit of abuse, egere kubata mhuri yako, egere kubata upenyu wako. Please, I ask you to share this message. It's a message for many people. They passed through that. Father, I pray every demonic spirit, the spirit of error, the Abishag demon, I command it to go. I command it to go. Gairegere kubata muupenyo mwana skana. Gairegere kubata muupenyo mwana komana. Ndataura favor, ndataura protection and blessing. In the mighty name of Jesus, this demon, irinonyanyobata against girl child. Vazhinji abuse from relationships. And the guy will move on. Why? Because he aramba chita sejaya, moving on. But he always wasiwa nevana vatatu, vana 4 or 5. Life becomes hard for you. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Abishag spirit. Vese vakaabuswa Mwari. That are a blessing. Inovapusha kusvika palevel yekukanganwa. Visai bitterness mumoyo mono Mwari. Mugone kushanda naye mu blessing ne favor. In the mighty name of Jesus. Even the blessings ati abata pa upenyo wangu. Wakainge imuwanano yako. Nyaya wakafambira. Unosati kune vanhu vanoda marriage more than akamurora. Why? Because angani pressure yakunzirorwa. Saka pa akarorwa chaanokoshesa kurorwa kwete akamurora. Vamwe vasati vanhu vashona yakadaro mira nitsokurore futi. Unogona kuita mistake yekurora munhu anoda marriage kwete anoda iwewe. Nokuti vakadzi zviri natural kuti marriage vanoida. Wekuzoda yairi subject but panoti marriage mainingi panodiwa. Kuzoda ningi ipati 2, paper 2. So chauri kuchema nacho tiri paper 2. Katsangwa hard working anozodi but half kaida kurorwa. Kwete chakamurora kurorwa ndokwa aida. Wezwani katsika kekuwanzirana panzapa. Kuti eji ausatororwa. Saka svika palevel yekungodawo kurorwa. Yakuzoda chakamurora yatopati 2. Sachona mudanani but hapi pamba. Kana kopopo kana kuti kutsika paura unozondofira pano ari kuda marriage kwete iwewe.
wanosekana panzapa munhu ngwarira kuda munhu anoda marriage asingade chiri kumurora because kune pressure kunzo yekupinda mumarriage kwete murelationship mumarriage apa ndakudza zviomba Osoro mutamuchi yeda ishe mweya ye mwadari mweya. Atina matko mweya ne mzokwadi. But yeda ishe mweya. Ah, he attack gay. He attack izua. Attack ino shikira pa church. Mwendu kube mwelevo ya attack mu church kwete pa church ma mu church. Uri mu right church inotera futi. Unetu kwa mkuru wa Sunday school. Pano bari zonzi kuda ina wana panza waneta noise. Ne uru mkuru utobuda. Mtauri raka. Zuma shigaro zhi chikamani. Kanga ni chingu wapa chipari zwa ninu kuru panze newana. No ataki yako ka. Timoni roto zondi kayamba uri mservice unopona. Sanapi wa chikaro. Chakuti kana wana chitano zinobuda nao. Mwabuda mesi. Ni ataki kuchechi yo. Satamene mwenye china na graduate. Satana anamutanga kunetsa iwewe akatanga Adamu naEva kudhara ane experience. Kumachechi anotera ane zvaanoita imomo futi. Pane scripture anoti Jesu apinda mukereke mamu nemukadzi anga akakombama musana. Anga ane challenge yebackbone. Dhimoni rakaoppressa musana. Savanzi anenge akakotama kudai. Jesu ndokubva amuona. Zvinotoda Jesu kuti aone. Wachakukombamisa ndechekuti usaonekwe. Unenge uri munhu mukuru but unenge uri kwapano. Aone zvesize yako unoona zvaunodiki. Iataki. Samadhimoni ndo atondingwadza. Kutokumbira kuti Ishe kana matidzinga musatibvisa mudunhu rino. Oye kudzingwa haisi problem but tine area of influence. Saka there is an area of influence concerning your gifts, concerning your skill. Tine vanhu Yesu zvinofana kuitika muupenyu hwako. Ukaexpect kuti people celebrate you nedhirizhoni iyoyo. The world haina kumunanga zvekudaro. Nyika inenge inotofarira munhu ari wrong side kana ari correct side. Nyika haifarire munhu ari kuda Mwari, inofarira munhu ari kuda rebel against God. Because nyika haisi church. And sometimes even the church, you find people who discourage you in the church. Man, nobody wants that. They have to go to the church and school. So don't expect to right every time. I'm school bro. Church munonyewa munhu. Muchurch munonyewa munhu. Muchurch munolemba munhu. Muchurch munosemwa munhu kusarudzwa muchurch. Amsudenga. Jesu akazodzwa mafuta Mark 14. Nemwe mukadzi akazodzwa mafuta Jesu anodhura. Vadzidzi vanokomera maoko kuti tevira mai vazodza leader wedu. Vakati what a waste. Dai atengeswa mafuta apiwa nherero. Hapana akafara kuti Jesu aitirwa zvakanaka zvinodhura. Vakati wanga ari kutambiswa. Vachitotevera Jesu wacho. But paakazodzwa perfume havana kuti better. Vakati what a waste. Beware of people but study the best for your life. Zvakanakisa zvikaitika pauri nyange vachikufarira ndopa vanomanifesta kuti hakufarire. Iwe unosati kune vanhu vanokuda nokuti hauna zvakanaka sei zviri pauri. Let's have a change. The same people vanomanifesta to become the devil. Life futi iri physical. Kune zvimwe zvinotoda personal decision kuti ubude mazviri. Zvinotoda kuita sarudzo. Munhu ane inonzi will power. Pamwe pacho unongoti mwe chine sado ndiite zvakati kwewo wacho unombofungei unodei mulife. Unoziva kuti wakaipa anotrasta mafungiro ako nekuita kwako. Oh, I will download this way. Chakaita kuti Satani ari Satani. Ndibatsiro ndinzwe musheka pa. Mwari havana kusika Satani. Mwari vakasika angel yainzi Lucifer. But iniquity was found in him. Nokuti wakafunga ndakutora chigaro changu chiri pamusoro pechigaro chaJehovha.
Which means chakaita kutani Satan alisi demon thinking. Which means thinking is more than a demon. What's gonna thinking yega kenzila Satan. So kuti Satan alupi wane demon kutani Satan. Kusati mwane ma demon anapita Satan ne kufunga. Kufunga kuli powerful. Mind yako ile nyaya. Bato imun na devil. Inotangira pa mind. Research kana isiri complete. Unopinda mu business, which is a good thing, but nekutuni half truth, awashaiwa wisdom. Wisdom ndekuti chiziva zvese zvinodiwa pachini ichocho. Ozonati pane profit ere. Kumushawo kwairoiwa munhu ane chigayo. Bandaka discover kuti magetsi anoshandisa pachigayo. Chigayo bucket $1. Kugera munhu musoro maybe $2. Magetsi ekushandisa pakugera nechigayo. Wewe kugera anoita mari dareke wechigayo, but yani makosta akawanda emagetsi because isimbi dzedze. But unoona kuti munhu anenge achingoti ani chigayo, but outcome zvikunyanya kubuda zvi. Sa munhu ane wisdom anocalculate kuti izvi zvinoda magetsi akawanda, zvoda mashoma, zvine mari yacho. Sa wisdom unotanga kuanalyze chiri usati wapinda mu action. Because kazhinji kacho vanhu vazhinji vanongoda dai ndaitawo zvakati. Iwo wati zvakakunakira. Ndizvo iro zvaunofanira kungochiita. Are you wired to do it? Not pamwe pacho tinopinda muzvinhu zvokuti very talented to do is we are fighting hard kuti tizviite. Saka chinhu chausina grace or gift or deeper understanding yekuchiita, get wisdom. Amen. Wisdom inotaura ichiti kuna Muparidzi 3 verse 1 Ecclesiastes, to everything there is a season, there is a time, and they have purpose. Saka uchaona kuti ukasaziva purpose iri kuitirwa chinhu, reason iri kuitirwa chinhu, nenguva chinofanira kunge chichiitwa, unoita chinhu ukashaiwa success, but waita chinhu chakanaka chakapa vamwe success, but at a certain time, nokuti time ino create a value, time fact inokosha. Ndakanzwa mumwe achiti zvina basa. Kana una wisdom haukumi nyaya usina evidence iri complete, it's very tricky and dangerous. Wakaenga baba wako nokuti wakarambana na mai vako nokuti wakarerwa kwa mai, unoda kuti amai vako udziva baba wako anga right ndina ndakaipa. Information yawakapiwa ndeyekuti uenge mudhara iyeyo. Ndopanoti munhu hasana muntu wamai anoti inini mwanangu ka iri munhu ari right, amweni baba wako mhepo dzakangosimudza wakaenda. Ukazotsvaga hama dzekababa kana iwo baba wacho, ukazoudzwa uchiona kuti uri mwana ufanira kujaja, remekedza vabereki vako ubude munyaya idzodzo. Why people are wicked? Vanhu vanocreata nyaya varambana dzisinobvira dzaitika. Vamwe vanogadzira nyaya yekuti vakuramba munhu asina chaatadza panyika panapa. Saka ukaona single mother ungoti kusarongeka, usachengeta dzimba. Kuna tsano vakanakirwa zvekuti havadi mhuri. Amai vaitoda mhura, but vakarohwa natsano vakaeredzwa nana marwei. Yongoti vanai mashoko ako aya usina full information, imbomira kujaja vanhu. Chengetai mabasa, hamuna kurongeka. Akatodzingwa maneja adapinza hama yake. Haana mhosva yakaitawo. Munhu aisitakambomadzingwa mabasa aya. Unozoona hapana nyaya mufana wake ndafanira kupinda. But uri kumushonzi kusarongeka. Uri kuchengeta basa. Marombewa nawo. Nandakarongeka vakanditsotsa. Munhu ane wisdom haashandi ne-half truth. Haagoni kujaja nyaya asina both sides of the story. Saka kuna vanhu vadati ufe uchikumbira kwavari. Kuna vanhu vadati ufe uchikumbira nekubhega kwavari. Dzimwe nguva hama idzodzo unadzo dzekuti havakupe mari yezvimwe zvinhu, vanokupa yesadza. Paunoti ndine project yandinoda kuita, vanoti mari iyoyo hatina, but tenga 10 kg. That's life at another level, but itori hatred at another level. Zvakanaka kuti undipe chirauro pane kuti undipe hore. So anokupa hore akakumaka kuti hakutiche kuraura. Chandaimbonetseka imwe nguva, how can a millionaire fight a state preacher? Very possible. As you go on the street, I go on the breakthrough that will be greater than encounter at Jesus. Iyo ndikujeriko ndo aichengeta Bartimaeus, ndo aimupa mari. Kokana makamumaga makati kuvharise kubhega kwake, vakati yekubhega
Kuwakumbira kwa uleta kuchema kwa uleta kwa wali, they're okay with it. They don't want you to have breakthrough. Wala watu ngoti to face another day, but not have a breakthrough for next season. Hawakupi shukuru, wanakupa shidiki. Wana sadi wakakupa staki imwe business unusimuka. Sasa wanakupa staki. Iko kwa kusukudiwa imwe refu kulemba but ine support. Church yazara ne wanu wane formula wasina revelation. Imwe wacha kitu kuni, behold, I'll do a new thing. But ikese jaitangi chinyo one, tori yeda hidai. Wachinamata mwara mushamisa, palatanga shishamiso, wala Kristo mwaliwe shishamiso. Wala Kristo kudao, watanga kuimba, kutanu shamisa. You wonder. Asabona mnaimba, so mwekuti, kupa, kunemfao, anoimba kutanopa. Ano tungamila songo, haja sina tombo bisa futi. Shuni itika kuchichi ufunge. Wesi mnaruita oka, na anya so irita mushima. Pangwe kivinya. Wete kunyatsopa kuiridza. Tinezva tinotenda but zvisingapinde mazviri. So namu ndefomula. Takati testimony yakanaka. But testimony yeyo zvauda kuitirwa iwewe. Inoreva zvakaitirwa mumwe munhu. Saka ukatora testimony formula, you'll be disappointed. Moses paakadanwa, gwenzi rakapfuta. Azviite kuti azviite mukoma Aaron kuti muri kuti mune calling rakambobvira. Ndimwari unogona kushandisa a new method. Mwari akafamba na Moses, ndiye akafamba na Joshua. Vese vakasvika parwizi, Moses akatambanudza tsvimbo paRed Sea. Joshua ana tsvimbo yaainayo, akanyingisa vanhu makumbo. You can imagine akafamba nevanhu vane experience, vanoti mchinda ana power anotinyudza. Makumbo tonyikire isati yapatanuka. A lot of people vane formula. Vodambudziko rekuti Mwari haachagona kuita zvinhu mavari nokuti vanotanga vavheta Mwari wacho kuti ndiyo here. You carry your mate. Kwa vanovengera iye mate. Vanoziva kuti iye mate ine chekuita naJesu. Why? Because ndopa wabviswa. In living testimony. A reminder. Yekuti varume musanda kushumira netombowo mukorokoza kumazowo. Hey! Ndokwanda kurira kumazowo. But azviite kuti bishop wamire pamberi pechechi woti taikorokoza. Status yacho haichaita. Vakarasiswa meti pasi. Chechi inofunga kuti vafundisi superhuman. Hatinabvira tapfuura nekwamuri ikoko. Kunobviwa nyasha dziriko. Wainwiwa. Uchitodhairitwa soinzwa kuti chiri boys. Asi Mwari une nyasha. Kunobviwa nyasha dziriko. Vati dambudziko rataita takasangana nevanhu vakati kandai meti pasi status yenyu baba. Aite kuti vanesangano vazive kuti makamborara girlfriend azviite. Vaudzei ngoti kudenga tikunozorora kumusha. Why do you carry your mate? I will carry this mate to testify the goodness of the Lord. Amen. Ndoko akandibvisa ini. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anonyenswa kumaintenance. Indaisi kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu. Nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unozora dai kusina NASA. Vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizvi, Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana kuti ana vana vazhinji vanotowana, but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona pasomu chinamata Mwari, ipambiri kuizvi naMwari.
kudza Mwari ugare kuna vanotenda nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwa kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore kwauri, zvakajairika nokuti une vakawanda, hauzive paini inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyangwe mukushaya, but nyaya yekuti vana unavo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazaona nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munoziva kuti nzara chaiye kunzwa nzara iropa sako. Reganitsanangure ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya, kurani unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara, ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa, nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri maari chekuti ukava nemeso imwe anogona kuchiona. Zvakafanana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri ichitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri murespect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi, hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvekuti munhu akada kutokuroya munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right, tichana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri richingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka iye ukamutengera shuga ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita difference between a man and a husband. I'm sure ladies you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband will start one actually, but men here repose. And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. She said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me. Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa zvisikuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But nanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchinza ubereka una mwana, the spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now, release those kids in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura mari dzake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus.